ine zvakuda pachena kuti mutungamiri wenyika is fighting back. Nyika yese iri kuona kuti nema-presidential input schemes ari kuitiwa kungawa kuma-war veterans, kungawa kune mamwe ma4ED schemes, zvinozvikonekwa kunzi mutungamiri wenyika ari kuzama consolidate power and is fighting back to regain his supporters. Panguva ine pari kuonekwa kunzi ma-factions azara the ruling party ZANU-PF iri yoga. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Tibina pana pabuna mubudani pamchinzi. Mnangagwa's fight back, co-opting war veterans with the state-funded schemes. In response to Chiwenkasi offensive, Mnangagwa has intensified efforts to regain the trust of war veterans through lavish empowerment programs. Central to this is the Presidential War Veterans Empowerment Scheme, launched with a 3.5 million package. It includes cash payouts, income generating project support, clean water access, housing initiatives, and sector specific aid in agriculture and mining. While framed as developmental, these programs serve a clear political purpose to realign the war veterans' loyalty, neutralize Chiwenkasi's influence, and secure Mnangagwa's controversial 2030 succession agenda. Thomas Karubuda panguva ine konkonza aiwa ma-presidential schemes ari kuitwa kuma-war veterans ari ngoripo kuneutralize influence yanga igeneratwa naVP Constantine Chiwenga pakutanga kwegore rinori. Patakaona kuti pakutanga kwegore rinori generali vakagaina imwe support yakashamisa zvekuti even kuma heroes eka kaonekwa kunzi even nemasoldier mamwe anga kutouya achisapota general. But panguva inoi kuri kuona this strategy iri kutonana tungwarara ndekuridzosera back kuritena support kana masupporters emutungamiri wenyika back achitomatura kuna VP Constantine Chiwenga achidzokera kune mutungamiri wenyika. Mashoko ari kubuda panguva inoi ari ma-fresh attacks anyatsokuonekwa kunzi aiwa general panguva inoi vachazongosara panguva ivo nekuda kwethese attacks. Pinda kuma section yedu kuti mafunguro enyu kuti kudi pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like chatonga bell icon.